Right. Makati muri Zimbabwe starangu ndinoitwa DJ Sparks. Ndiri panapa patinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika, patinokurukura zvinenge zvichiitika zvivira vanhu, zvivira maZimbabweans. Tinoenda nazvo panapa tichizvikurukura. Like ndine nyaya yandakanzwa inova nyaya yekunidisturba singaiti because mataurirwo acho maitikire akaita zvinhu nenyaya dzandiri kunzwa zviri painful, but patinosangana nedambudziko rakakura seiri semhuri yeZimbabwe tinowanzogara pasi nevanhu wari spiritual wambotudzawo kuti zvii zvinenge zvichiitika. Samusora nhasi guys ndadzosa mutumwa Masango kuti tinge tinawo panapa tichimbokurukura. Mutumwa Masango ndikuona kuti vanhu vanonge vari kuvafarira zvingaiti papeji panapa because anonge vachitukana vachiita sei vachitsurana vachiita sei kuti mudhara iwo sada kuti samubhodhoro. Ene mutumwa muri sei? Aiwa aisititana kuti kuri sei penyu? Aiwa vateereri vari right. Aiwa tinovakwazisa kuti Mwari avaichengeta vaitire zvakanaka. Mwari avatungamirirewo. Yes. Mukuru pane nyaya usati apinda panyaya dzatati tizombokurukuredu nemashandiro enyaya munoita. Pane nyaya yekudisturba maZimbabweans zviri kurwadza maZimbabweans singaite yekuti pane mukadzi nevana vari kunzi vakaurayiwa nemurume wacho. Ina sana yatobata nyaya yacho kuti kunyatsofamba sei. Amene mamboibata ndamboiona hangu social media papa nyaya yacho. Kureva kuti murume anzi akauraya mhuri akatiza handiteka. Yes, kuburikidza nekunetsana kwakaita se kwanga vachiita. But hey, mune manetsana kati mune madanana zvemutoo upi wekuti mune makuzoti kana makuparadzana makufanira kutanga mapfudzana. Pepe maonero andiri kuita ndeyekuti makutaurirana kwevanhu vaviri I think ndokwakakonzesa matambudziko. Asi ukaona munhu akuuraya vana nevana kureva kuti pane something chiri behind. Asi chiri behind ichocho chinogona kunge chitori nyaya yekutoti murume vana vangona ngwasirochi vemurume. Asi still hapana paunosvika pakuzouraya chifuti munhu vana vacho andopona. Ndo bangaita kuti mukuru nyango makadaro kamura mweya wamwe panyika achisirait handiteka. Kutadzirwa kuriko kumaSparks. Ndopepe panochita kuti vanhu vakadaro wewe uyai nevanhu venyu tiite zvatinoita nawo. Chikonzero matambudziko aya haadi kuzvishandisa iwe pachako. Kuna vanhu vanoita hasha dzisiri right. Izvo zviso ndinomufuta munhu ari kuUK wanga ndichibatsira vandu kutobatsira ari nenyaya dzakafanana nedzipi futi nedzodzo dzakafanana hanzi chine. Yes, kureva kuti iye ari kunyimwa bonde mumba nemukadzi ende mukadzi akuramba kuita mwana zvachose andokwana mukadzi iye kana chinyimwa bonde unongosiyana yeka mukadzi wacho ndira chinenge yamira iye manje unoona kuti unenge wakabvisa munhu kunyika yeZimbabwe wakamubvisa pamadhaga chaipo pongeza kuti panapa ndakamubvisa pamadhaga chaipo wabvisa munhu pamadhaga chaipo wabvisa munhu pamadhaga baba wasvika kweke utoti ashwa ndatotorawo munhu wangu munhu otanga kukubhaizira saizvo obva atanga kuona ngeiwe usisiri level yake akutoona kuti apinda mingenda akutoona ninge atova kudenga you know that. Saka vanhu vakadaro apana ere vanhu vasingangofarirawo bonde naturally kuti vakanziwe kuti havangofarirawo bonde vatoriko asi imhepo inenge ichitoshandepo pai vazhinji vakujaira maspiritual husband anenge achivashandisa vazhinji vacho vajaira maspiritual husband. Saka ndine nyaya yakadaro saka kuti muchindeyo aitry kumcomfort aitry kumudzoredzera nditeka ende level yanga asvika futi ndiyo same ipi iyoyi asi ndikamudzoredzera kusvika palevel yekuti munhu acool down izvo akuenza kuteera kuti mnamatoita iri kushanda ndikatonza kuti mutumwa nezuro achitoti anozondapiwa handiteka zvafamba zvakaita zvakanaka. Saka kuti type yezvinhu zvakaitika pane muchinda uyo kuuraya mhuri yake. Inini ndikuona kuti I think pakaitika nyaya pakabhaizika panyaya yekuti panogona kunge pane ma-DNA test akaitwa ipo pai mukufungirira apa ndine zvandikutoona mukuoneka kuti mukufungirira zvandikutoona boda uzoti apa tiri mumweya zvandikutoona yes tatwa mumweya pana zvandikutoona ipo pana zvakaitika ipo pai. Asi isu tikuti isusu chero munhu akazoti mwana haasi wako azvikurudzirwe ndosaka vana vakuru kudhara vaiti gomba harina mwana chikomba hachina mwana handiteka kureva kuti vaitaura shona hombe 2 tunodzoka vana ndewako wese. Yes 4 andopona. Yes, ende 2 tunodzoka futi pakuti unozoti pana vakadzi vanorwadzisa. Ona mukadzi anobva ati pamwe ngoma vanga vatenga like ndanza vanga vatenga imba
vakutoti shota auda kugara paimba new house anditika ndosvika pa stage yekuuraya. Yes, andokona apoona kuti pamudzi nguva watenga imba 2 mukadzi vamwe ndobva ati anchada murume apo muri moto struggle kuti ndatenga imba ndokona. Saka zviri masaidzi ese asi pakazoshatira murume nekuti murume akazouraya ona. Saka kuuraya kustori right, kuuraya kutokurudzirwi akusi right. Zvode yakaiti yakashandisa mina mato chete zvatifambira zvakanaka. Saka maimisa mubhodhoro vanhu vakadaro ndozvo ndo type ino vanhu vanenge da kugadzirirwa ndokona. Saka kunze ukuka kune mamaishizi atoriko kumaSparks ekuti ari kunetsa zvakanyanya asi inoti vanhu vazhinji vamona zvitora sezvinhu zvisina basa. Asi isi kuti isusu vanhu ngavazive kuti zvinhu zvakadai zvida kufambirwa kuminamato because ispirit yapinda papa isi right. Like spirit yetu pinda pamurume wewe kuti anosvika pakuuraya aisi right. Medzisire futi iye wachifunga achatonzota dzonguva akazotozviuraya futi. Saka chamagona hapana kuti mese maruza anditeka upenyu hwenyu nekuda kwesatan diablo. Satan anenge atopinda pakati penyu shuwa ende atopfeka ende agara mukati menyu anenge akutoshanda zviri serious. Saka kuona kuti issue yakadaro yeye mukomaSparks ndoti vazhinji vakasangana neissues aya vanamati vazive kuti kuna Mwari asi hasha hadzina zvadzinobatsira because unozoregreta kuti ndauraya munhu ndauraya mwana wangu anditi chiro wanga wasiri vana vako mukomaSparks. Isi kuti isusu une zvawaifanira kungoita chete wogadzira mukadzi womubata andopona nyacho ma1 ndosaka kuti vakuru vekudhara vaiziva, vakuru vekudhara vaisosa musha vaisati nyoka. Yes, abade kuisati nyoka kana kicha iyo anditeka mazano tikuisa ki isusu. Saka mutumwa makazoti tichakasiyana runyoka neki zvakasiyana pasi runyoka runouraya ki haiurayi. Ki inongokochekera chete kana kuti inogona kungotanga kuti iwe usangane nematambudziko ekuchozvimba kusika rudzi yako andokona asi isingaurayi ichikurwadzisa chete svika waita watsvaga muridzi wemukadzi kana watsvaga muridzi wemurume andopona zvinoitika ipapo. Yes, saka rukawo manje wakatanga kutozvimba dumbu wakutoparara andokona wakasira kurapwa unoita zvakanaka. Posi rukawo ruri pakawanda pano rumwe rwonyoka rwekuti munhu anonhengerina anota break ipapo obva atofa. Kozoti pane unonzi rwawambira iwoyo. Kozoti pane rukawo futi rwekuti munhu anozvimba makumbo unonzi weramba. Makumbo anenge achizvimba achida kugara ari mumvura chete andokona. Saka pano rukawo futi kuti but sini rero gairwa mana kugaira sini unongosati waenza bozi chinhu chachotika vakuru vekudhara vaisosa musha vaiti ruzhowa anditika vaisosa musha wavo bozi vaitoziva kuti vaigona kuuya kuHarare kwegore wanodzoka ibva January asi akusi kudhipisa asi masara muzika kuzvesa nyoka kuzvesa loko pasini rero unenge waperera pamunhu wako Sparks kunoziva kuti problem ita vakadzi Sparks ndeyekuti vakadzi vachiita neproblem yekuti vanotijisa kana vakudyisa manje ka iwo kozi mukadzi ka unoti mukadzi pamwe dzonguva unoti munhu achiri kunoku ada kudedzwa kuti auye kuUK akamhanya namasango akasvika masango ndoda mutumwa unoda kuenda kuUK asi muchinda wangu anenge kutsika anditeka iwo bva watogadzirwa muna matino moyo wese okuti muchinda aperere pamunhu wake. Saka muchinda aperera pamunhu wake uyu munhu achizosvikapo pachidedzwa asvika kuUK mamwe munhu anoda kungopinda advantage yopinda muUK chete achingotsika muUK chete baba bva atanga kufunga kuti haina chete munhu ndatoona zvimwe anchatoda bozi ndatopinda muUK basi ndaanaro everything ndaanazvo andokona akutofunga Thomas wakasiya futi kupi kunoku andokona kuti atere Thomas manya achitora Thomas kuti atere asi kuti achiwana nguva kuti ndakasiya Sparks Sparks kuti ndiende kuUK Sparks ndiyakandidedza kuti ndiye kuUK Sparks ndiye zvandakatomita futi azondidedza bozi angasada kundidedza asi ndakatomushandisira munamato kuti andidedze saka kuti munamato futi haana kuya kupingunura futi andokona saka kuti munamato ucharamba uchishanda saka iwo chero mukadzi akakuitira zvese manje wakajiswa muchinda unongoti wakafuratira sobva watofunga kuti asi munhu wangu andokona wakafuratira obva kuti asi munhu wangu but kuzoshandisira najuju kuye haisi bhowa mwana love inongoda kuti ingopinde natural. Aiwa inoti love inopinda natural asi pane pamwe pacho panoda kuzonzi pashandiswe chisimba andokona andokona saka avana munoti kuti ine zvikuti vana mutunga panapa hanzi pane pakupanda zvenachiro pozoti pakupanyoka pakutoda chisimba kuti mudanande. Yes baba unoziva kuti
pana mapictures ari kuya novakomana kana novakadzi muchinde ndomuda wazoti makambochitsana shoko nzana ndisati asi ndati andichite shoko ndiari pamwoyo pangu iyeyo andokona koti mukadzi ichiri akatororwaga akaenda kumwe kuno asi munhu ari pamwoyo pake ndiThomas. Ona uzati nema marriages akugara mukati matinawo yoti une mukadzi wako sifakiziwa uda wakandire mukadzi wangu ndira iriri asi mukadzi wangu kwandira akatozongouya zvokurasikira akatozongouya zoti ngene munorarama ngandingorarama wanditeka chimwe chengetani anda akagara mumba so munhu anongogaya kuti chero asindika muka ndakarambwa china Thomas akatondifunga kuti Thomas akatoti mangwana uya ndienda kuna Thomas you know that saka kuna marriages izvo vamwe vatoona 3 4 5 asina Thomas pfunga dzakadzibva panani pana Thomas yes ukoona chikonzero pane zvakaitwa na Thomas saka vanhu pane kutacha kwekutachana kwenyama handitika kozoti kushandisana minamato andikona saka pane kwenyama kozoti kwemunamato bade kwekuti takufana kutodayo zvakutofana kuti by force mutumwa adokora saka aizezva by force mutumwa last time patakataura takakurukura takati zvoni makati pane vakomana kuSouth Africa vari kunetsa muchini makaisa mubhodhoro varimo saka zvikufamba here bhodhoro kutofamba baba tarisai kuti hondo dzaidziramba dzichienderera mberi kusvika kupi varimo mbhodhoro ndikutobheja kuti hondo dzedzianditeka maimanisana kudzokera mujoni baba achinakiro kutodzokera mujoni kunoshanda futi saka vari kutodzoka ujoni uko ngavasa chinoitika ndechekuti unoziva kuti kune vamwe vanga vagarawo vachitambirawo panzira kana kuti wakagarawo zvako kuti uita kuti wakira pasiri right andokona nditeka uredi vanhu vazhinji vakamhanyiswa nditeka vamwe vatogara vari mujoni vatorimo zvozvo mujoni muna vanhu vangani vakaya kunokuka pamwe vatori 10 pamujoni kundone 90 varikotokoraka amazimba ujosa ariko akazara andokona kudeni guys bo atizodi kuzokuti muzodzoka kuti ngwacho mama kuwa azvinakidze muona asisi kuti futi vanhu vayo vanenge vadzokaoka ngatichivabata zvakanaka bozi inoti pana vamwe vari kutoti hama dzawo dzikutodzoka ka umwe akutorasa hama yake kuti iwewe handitonana basa newe because bva waenda South Africa unobvira mbondifonera unobvira mbondipa kana chakati kana shuga kana sauti mumwe munhu akatomboona chikonzero chinokonzera madambudziko emastatus South Africa kwakanaka baba muchinakirwa baba muchifanaya baba munhu ndomona ari kubhichu baba makatorwa jini akari kubhichu kandi atori kubhichu kanditeka kusingatopfekwa kana jini asanenge atorwa jini ari ikoko achiredzerera wapo asi kuti iwo unobva watomona semunhu atonge atori kunyika imwe yakati South Africa yakabudi South Africa ine mabuildings akanaka ine nzvimbo dzakanaka saona munhu akatora pictures ari kwega akaposta pastatus pake kana paFacebook pake vanoti ati akagarika zvakanaka ndizvo zvazvo but ini ndinofungidzira kuti andika tinofanira kubata hama dzedu zvakanaka yes but hama dzeduwo futi dzaifanira kunge dzakatibatawo futi zvakanaka isi kuti chidzidzo andika chidzidzo pakudzidza manje ine handite problem nemunhu ane 10 years ari kuSouth Africa obva adzoka ndikapamba then vabereki papo obva varatidzawo kuti vakatsamwa nezvaakaita kana paino action inomboitawo but ndozongotiwo pakuzopera kwedhiri mufana zoregererana but kana painoka kuti shamwari wakaita 10 years wakati zii takamba kunyimawo shuga yedu kunokuka chimbowoti isina shuga bozo wainakirwa kayo awa uchikanganwa mai wako uchikanganwa mubereki wako akakuchengetwe nani ndopati kuti vanhu vanobva vatoziva kuti kumusha andokonaka ende tuzve zvokutadzirana zviriko mukomasparks vanhu vangani mukomasparks izvo zvinhu asindika kuti ifunge hama yenyu mune imwe hama yenyu makambofambira makaenda mumba kwaeni makasvika so yakakushainira zvekutika nhasi hama yamuikanganwe inandina kana 1 andinyanyoshanyishanye handina zvishuwa kana hama yangu hwana ndakahakira kuti paipa ndakamboivhizitira ikandibata rafu inini asi chikonzero hamuna kubvira matese asi kune vanhu vanotone hama dzavakatombofambira hama ichitombatisa kuti ichitosvika zvokuti mumwe munhu hazvibude pamwoyo pake asi mangwana Mwari dzakanzi Mwari anosimudza vanhu nenzira dzakasiyana siyana munhu wawaishora waitarisira pasi mangwana anotoziva level yakasimuka dzimwe dzenguva kuSouth Africa ndiwo vamwe vachachinja vatodzidza ndiwo vamwe vacho vaidedza munhu kuti uya kubasa mukomana niko bva nakakubasa ujosa baba achisvika ujosa baba chingosvika muCape Town baba obva dzimiwa foni
Ndoyandi kutika vanhu vakaita sewawo mutumwa. Ndoyandi kuti vanhu vakaita sewawo waidzimira vangu mafoni waita sisi. So uda kudairwa nani this time? Ndifatiri kuti isusu tinopreacha love tinopreacha kuregererana but teita kuti bacho baitira muchita asi bo vanhu vadzidze love izvozvo vachiza no kana una mubereko wako andika mubereko wako unofanira kumuchengetera hauda kuchengeterwa nani mubereko wako uchengeterwa namukoma uchengeterwa natete no chengeta mubereko wako wega nyanga zvakanzi mamenyu muri 10 unofanira mangu mufamily ka kubva kwa amai nokababa aitry kumira kwese andogona chero vanhu vakatokuvenga aushaya vanhu vakufarira vese asi unotoona kuti yakandivenga uyu asi wamuratidze kuti iwe handikude unoita zvese zvaunokwanisa nazvo ndishaye unozati kuno munhu uchitofamba vanhu totati ana masango mamiliyoni baba nemari baba andikuona apo Ngoma Sparks bude pachena Ngoma Sparks hatisati tasvika kulevel yeyo Ngoma Sparks asi muri muchika misiri mumili aiwa handina chandinacho Ngoma Sparks handiteka ndikutoraramawo sevanhu vari kungorarama semararamira munokuita Ngoma Sparks saka unaona kuti chinotika chekuti murungu achatobudisa mari mastatement evarungu toaziva varungu vakatanga kudaro zvazvinoita Ngoma Sparks ka ndezvekuti iwo Sparks zari pane family kwako wandifunga kuti mwe musanga anotokumba $20 so storina unonzi Sparks anayo chete anditeka saka unaona yes tichada tichivhara panapa inoti vanoda kunge asina data saizvozvi ndaenda mune zvipi zvamuri kubatsira vanhu sati tasvika pazvinhu zvatiri kubatsira Ngoma Sparks isu tiri kungoti kumhuri yakashayikirwa Mwari avainyaradze kubva kuna amai nevana Mwari avaite zvakanaka vanyaradze tikuziva kuti chironda cheche baba kufirwa nemhuri kandi kufirwa nehama dzedu achirepreskeba azviite zvinotora makore you know that isi kuti kuno muchinda iyeyo atizive dai aregedza kufunga pfungwa dzekuzviuraya asi atongoona kutoti zvaita hazviitwe asi kuti varume vazhinji vari muUK nekupi tikuti ngavasaite pfungwa idzodzo Mwari avaite zvakanaka ende ndikuti isusu mabasa tiri kubatsira Ngoma Sparks tiri kuita zvakawanda yai malokusenda yatiri kuita kugadzira misha iri kunetsa tiri kugadzira nhau dzemamainzi asiri kubuda gold izvo zvina tiri masvingo handikanza ndiri masvingo bvunzai kumasvingo kuti kwandakabva izvo ndingoendai paFacebook munziti masvingo pabondrofi gold raputika sei anditeka ndakabva masvingo ndakagadzira minamato ndine pachimaini yandakabva kugadzira masvingo ndichipedza kuchigadzira chidzoka kunoko wiki rese chapera chikaputika gold vanhu vazosera usvika vamwe wasvikawo papapozi vasvika vanhu mutemo wazowanda ipapi papatofenzeredzwa nditeka asi unoti wangu wandakatosira munamato wakatodya yes and izvo zvandivimbisa zvinhu zvihombe handikuona saka kuti pandakabva futi kulova gweru futi ndikasiya futi ndaita munamato kulova gweru gold rakaputika mukuru hatikwanisei kuti mimi motodetecta motoona pane gold ini nazigo namiki tobva tinochera tega tangofa mari pasina mumwe munhu ndobasa rangu randikutoita ini pane mashares andikutopiwa kubva kumamainzi inini andokona ndinotoona vanhu vandoti vane mamainzi vandoti mutumwa uyai panapa toti mungotiudza kuti tiri kufambisa sei apa ndiita zvandinoita zvandinoita ipapo gold rakuta sei totokudza kuti kana pasina gold totokudza apa pana gold chinjai endai pakati andimukona yes kana kuti gold renyu bandi renyu kunanga rakadai so izvo ndotozvipiwa kumweya kwete muchana saka zvinhu zvatiri vanhu zvipi izvozvo yes nenyau yemarelationship anenge achinetsa tiri kugadzira kuti vanhu vauye vabatsirwe nematambudziko anenge vachichema nawo nevamwe vanenge vachitiwo isusu ti matambudziko amwe asingakwanisa kudoma kana asingakwanisa kududza panapa asi kuti matambudziko akawanda tiri kubata tichiedza nepatinokwanisa napo kuti munhu aponeswe naMwari ende kuti futi izvozvi hakuna chinoramba nezita raJesu unoziva kuti kune nhau dzematambudziko angu nakuti aya matambudziko angu aya anditambudza kwemakore asi dambudziko roro haushamisika kuti musi waunongouya uchingobatsirwa rinobva rapera chinoitika ndechekuti kutenda kwako kunokuponesa isu manje tine kuti kutenda kana kusatenda zvinhu zvinofanira kuti chifambe zviite saka tine kutarisira kuti nezita raJesu hapana chinofanira kuti chipere hapana chinofanira kuti chikutambudze ufanira kuti chiro chikakutambudza ngachipere yes unozva kuti ndiabhuda that's African move apa panetika mishonga inotanga iri pamberi ichitoataka vanhu
vanhu vachitokuriwa nenyaya yemushonga as end of move redu patinopera unozoda kutoti mushonga wakazosara kumashure Mwari akazinda kumberi saka tikuti isusu munhu wese akafollowa panapa kana tari kuona vhidhiyo redu panapa tiri kuti zvese zviri kutambudza paropa rako ziva kuti kuna Mwari anokusunungura ende hakuna chinoramba ngavamboedza Mwari anobva kuti ndiedzei muone ndandikubatsire here muone ndandikusunungure here saka tikuti singavaedze vasunungurwe saka tikuti naMwari munoponeswa ndotenda kwazvo Nkomasparks. Thank you very much. I'm very happy nhasi because nhasi mayazosimbisa Jesu. Nhasi mayazosimbiswa Jesu vafadza moyo wangu zvisingaiti. Mune Zimbabwe tatina mutumwa Masango tichimbokurukura nawo. Mutumwa Masango munhu wekuti wari spiritual and vanhu vanopa maadvice, vanhu vanoziva, vanhu analyze zvatinoona kuti zvine musoro. Saka tatawainvita panapa tichimboda kutaura hedu nyaya yakaitika ku-UK manzwo maonero avo nemafungiro avo manzwo minamato imwe vari kubatsirawo vamwe vanhu nayo zvinozoita kuti zvisazosvike kusvika zvimwe zvinhu mune mangonamata mune mangovhiringidzana nemuteuro hamuzosvikawo pamwe pacho pakuuraya. Thank you very much muri Zimbabwe. Don't forget to subscribe, like and share. Kuna wakuzoda namba dzamutumwa namba nofamba musikodzona pascreen munovabata ipapo then mobva makurukura mutumwa. Ndoda kuti vanhu ndikuona kuti pana vachinji vakuziva mafacebook kwedu vachiti munorombesa here hatirombesi hatipa vanhu mari. Murombesa tinopa munamatuti uende kushanda uwane chidikita udye cheziya 2 hatiite nyuchi nyoende nyuchi agona hapana nyuchi hatina mutumwa hakuna nyuchi ende pese pamaitoona nyuchi pepe maitonyeperwa. With that we out.